Yapada. Mira taurida. Rapaz Aro, tara kuzinyenya kamera zi. Mutanga ngezita. Alright. Pamusoro indonzi Sandra Mahowo. Pane nyaya yatakanzwa pamedia paFacebook yakatongwa panapa maererano namama. Saka yanzi hameno dombo ravo ravaiclaima. Saka zvakatibata sevana tikagara pasi tikati rega tinonzwa kwamambo kuti nyaya iyi ndeye yakamira sei, because isusu takainzwira pamedia kuti tigare pasi tibvunze zvakatiremera because ndimama. Okay, ndio wenhombo yaitsvagwa iyai. Iyi yaitsvagwa pamoto yai. Awa ndio ambuya waya waiti paya pane imba yakapinda wakomana wekufifirita weCotton. Wakabuda wachimhanya waona nyoka. Airimemba ndikazokubvunza mbuya futi mimi kuti imba yamakazoita sei nayo mukataka kaimwe paimba paside. Ndikazokubvunza futi ko mukamuna futi mumba imo maita something munoita sei mukati munovaka futi paside. Ndikakubvunza mbuya mimi mamuri mukati kwesere mukaenda kuchigayo muri kuona mai waya vari kumashure kwenyu. Mukaenda kuhuni mukati teme huni muri kunzwa mai waya vari kumashure kwani kwenyu. Imi muchiramba muchiti chamuruda imi idombo renyu, nhombo yamuruti akatora akaenda nayo. Nhombo yagara mumoto mukitchen ndiyo kai. All right. So wana awa ndiani Ndimama mukadzi wababa. Isusu mama vedu vakashaya, baba ndokavaroora avo. Okay. Saka imi wana ndimwada kunzwisa kuti nyaya iyi yakamira sei. Ndizvozvo. All right. But andikamuroora nyaya yenyu mamiriro yakaita. Mamiriro yakaita ndeyekuti kuti munzwisise chaizvo. Zviri kuitika ndezvekuti takada kubvunza mai avo kuti mai dambudziko nderei, mai avo akati dambudziko rangu randaitsvagira nhombo ndangari ndandikushaya kubata pamuviri. Ndizvozvo. Handizvo. Tikasaka pa muruti kudii nedombo, dombo iroro ndo ndandakapiwa kuziite sei rindibatsire kuti ndiite nhombo. Handizvo. Ndizvozvo. Asi ko kwazoenda pakukakavadzana neshamwari yawo ine murume mutsvuku uyu handisi angakapfeka zvebhurauni so angari apa aiti nyaya ito handitoizivi kuti nemukadzi wangu chii chakaitika nechi zvese zvautaura zvokuti takazotora nhombo tikaenda kunze kumadota ekunze tikanobikira kunze uyu mai vakazoitsvara kumadota ekunze kwakabikirwa parufu akaishaya akati nduda nhombo yani. Nyaya yangu yandei nduda nhombo yani yangu yakafa nani nemuloe mukadzi wemubaba wanga uri chii wanga uri baba. Mukazvitarisa makatarisa kudai ndizoti muritoona kuti mai avada kubatsirwa handiti. Saka kubatsirwa kuripo ndekuti vanofanira kuziva handiti. Imimi kuti titaure panapa akaramba kuti taura kuti nhombo yenyu chaicha yanga imbori yechii, kuti purpose yenhombo yanga yakosevha purpose yei mumba. Iwo akangoti chii ndandotsvaga mwana. Tikati aiwa age yenyu iyi haichaiti mwana ba machembera asi muramba muri kuti ndikutsvaga mwana. Chigutsikana yekuti hamuna chii hamuna mwana murarama makadii makadaro. Asi takaona kuti nyaya yawo haina wari kuti nhombo yangu ndikudii, meaning kuti nhombo iyi ine something else
zvisiri zvenhumbu. Zvisiri zvenhumbu. Ine basa rayo. And the reason why akuramba achiona munhu uyu autaura nezvake utakaenda nenhumbu yangu. Isu takazvitarisa pachiwana. Zvirureva kuti chaidha pakufa kwemunhu iyeye ane chekuita naye mai ava. Kwemunhu iyeye. Kana kuti mai ava anditi namai nyakufa pane pawaisangana wachiita zvawaiita. Wari very close. Wari very close. Bvuri riramba rakavateera. Ndosaka bvuri reuyu mufi riramba rudini rikumuteera. Kana kuti pane mhiko dzawakaita uyu nemufi uyu dzasina kufufila, kana kuti mufi dzasina kudii, dzasina kufufila, dzakupa kuti uyu achite dambudziko neman-fulfilled chii. Murikuona nyaya dzacho. Isusu ndo maonero atakaita sei aitakazviita. Asi sekuya kwamaita ini ndandikuti the only solution to your problem ndiye kuti munzwisise kuti zviri pana mai uchii. Nhombo iyo iri chii. Chiremba wasvika uripo kana muri ready. Mova matobva pana. Mova matopota kuseri kwekombe yewaituko. Mova matobatsirwa ipapo. Muzotokwa chiri papi because nyaya iripo ndekuti sinzi ari mukadzi wababa anokwanisa kukusiyira matambudziko mumusha. Ayo musikazokwanisi kuita sei? Saka sinzi ari mupenyu achiripo ngaagadzise nyaya dzake achirichi achiripo. Kana muchikwanisa kumubatsirawo imimi kana dzibatsirika mumubatsira kuti abude muchii mudambudziko raari. Andizvo? Marriage is not about kids. Muri kuzwa here? Marriage is partnership. Andizvo? Yekuti mawirirana chii mafungiro maitiro une tarisiro futi yekuti upenyu hwangu ndine munhu unoita zvakanaka. Asi kuzoti zvinyase kupongwa zvaisa kuti zvapera ndo panozongoitwa wakamwana. Andizvo? Mwana yachi ya bonus and sign yekuti vanhu vairi vari kudini vari kuwirirana. Because hapana pamunombogadzira mwana musiri kudini kuwirirana. Munotanga musi kuwirirana asi munopedza makuwirirana. Unotanga uruza handizvidi putseka usandibate wei yei wozopedza asi handizvidi but next time. So kubatsira chete kwazvinoita handizvo. And ukatarisa futi marriage handizvo. Marriage is not also all about mararana here. And your marriage. Asi kupindawo magumbezi kunozongowapo kana maronga kuti mada kuita chii mwana. Pane vanhu vanogara murume nemukadzi asi vachirorana vanotaura kuti shamwari isusu tiraramirai tisingadi mapamba zvinhu zvinotinetsa kunhuhwirwa. We just want to enjoy the two of chii no kids. Wachisvika pekufa wasina chii mazuva ano mutoshamisika wakatowanda wariko. Saka ichi chinhu chinongoitwawo mukati kana matorana. Asi haibva yafanira kuita sei? Unozwa hangu mamwe makosi uzwa kuti munhu ari bhazi kundinyima maconjugal rights angu maconjugal rights kana zviri kubvumira. Asi kana situation iripo isi kudii isiri kubvumira. And it ceases to be right. Tichesa nditi? Ndizvo ndikuda kuti ichi nechika ichi mai ava musamutore semuvengi kana kuti chii, asi mutorei semunhu anoda kubatsirwa. And imimi I'm happy kuti you've come forward as a family kuti ngatibatsire munhu zvinhu zvisati zvadini zvaenda out of hand. Because dombo inini panapa ndakaitawo wiki ndikutaura nezvedombo kuti dombo iri ranyanya kudii. What's so special about dombo rangu? Dombo rangu aiwa zvese zvaiva dombo rangu. Takawirana nadzosa dombo rangu
inzwai semhuri dombo riri papi magadzirisa zvinhu zvofamba zvakadii nekuti rakabvepi. saka chiremba aripo endai henyu kuseri uko kuseri kwemotikari uko munoona chiremba mubvunza zvamuda kuti mubatsirwe mobatsirana naye. Next. Discuss TV, inonakidza zvekuti kana wasalike paFB wasubscribe futi kana wangofaiwa. Ona mtembeni andiroimbwa ndakaita chi mpini yawakaita mushamano wakakanganisa zvimhiko zvenyu zvamakaisa mukati memusha zvisuwirira namba nemidzimu yemusha posi mapundura magetsi makumuka yahoihoi newana nenhau iyi makakanganisa nhombo dzenyu dzida kufumurwa musha. Iye chiremba akakupai nhombo idzo dzongevepikati dzine miko iyo iyi ndi chiremba upi iyi ndimadzimai wani kana madzibaba wani wini stage ya sipatiwero harikeni ndi madzibaba wani madzibaba tatenda unogarepi paching'ono ndekupi imimi munogara kupi kuno Zambe iri kupi apa padhuze mama enda kobuda kwa madzibaba kwarusapi wini stage ya madzibaba dhaigoro imimi nhombo yenyu mama kanzi munoita sei nekuita sei voita sei kana wakutsvaira kana kubvisa matoto maruta unongotsvaira wodzasira paboto okay wanga wakapiwa nhombo inonzi mutemo wayo inofanira kugara iri pamoto ipapo uchitsvaira doto uchiidzosera papi wanhu wese wachiya chikafu chiri kubva panhombo ipi waita nemadzimai oweine mai saka tinditaurira kuti nhombo yanga yakadziwa unoisa pastovhu munhu wese achiya sadzare ipapo iri kubatana papi nenyaya yembereko yamurutaura mbereko yanga ida kusikwa pastovhu here zvazvida kuchidzana papi nembereko yaundoti imbereko iyi ndakuudza kuti urisirei haurimboziva yakatorwa rinizvi wongoutoya sadzare ipapo wese newapwere wecho wanofanira kuita buzuzu zvino zvakaoramba sekuru aramba zuu Yes. mambo mutasautaura kuti wemachechi uyai ndikupei mutemo nditaure kwanzi mambo kanopenga kamambo kaka onai zvamaakutiitisa zvikaindi nyeye muna matongodzinga ugare pamoto muisotsvaira muisiya uripo kusvikira lini kusvikira wapera vanhu vese kusvikira tapera ichingodyiwa one kaindi nyeye murapiri wacho oraiti newo muenzi asvika aruda uyawo sadzare panhombo ipapo bambo mamurotsindika dzinza revanhu bambo zvino makatsindika zvisingatsindiki mava makabata pasingaiti sei izvozvi mukatasa kuti kubva panyaya yenhombo musha wese wabva wati nyandu nyangarara imimi panhombo yenyu mamakabatsirwa unzi mhuri itiwei wanhu ava warege kusimudza musoro wandirege kuvhiringidzwa nekuti dare rekuti vana ava rondinetsa nekunyunyuta paumba ranga ragara riripi ratipo rakabudirana pachena uye nhau yokuti ndiri kuona chipoko kana kuti chibvuribvuri yanga yagara iripi ipo ndo nhau yanga ida kuti tibikwa nekuvhara apa yanga isinhau yembereko bai ngatibudirani pachena kana kuti tibatsirani ndiri kunyepa here saka chiudza kadzinza kuti ndandiri kunyepera yangu kuti ndiyembereko ndandirimbotsindikawo zvazvirondinetsa waudze wega nemuromo wako taura ndikusunungure ndikubatsire taura saka chikumbira ruregero nekuti musha we1 musha we1 idzi kicheni yawakaisina nhombo ndeya1 Taurisei mai, taurisei. ndakasvika ndikashandisa kicheni yandandisina wakamba saka ndikumbira ruregero Hazvisiri zvega, taurei kuna sekuru zvimwe zvirimo. Zvirimo izvozvi.
zviri kupusisei ipapa pandini maramba omhoresa sekuru wataurire zvirimo izvozvi kuseri kweodro munhu aitosvika aitaurawo nhoroondo dzake saka semunhu ngatitsanangura aisvika aitaura nhoroondo ndiani muprofita pane aisvika aitaura kuti ndine zvinhu zvangu zviri panapa aisvika imimi paumba penyu achiti ndine zvinhu zvangu zviri panapa anga ari ani wenyu shamwari yenyu here munhu muarea panguva dzandakangoroorwa pane munhu aizvigara iye une bhuri riri kuteera yeye ishamwari yake Mirai kani. Handi shamwari yakeba. Shimbo mirai. Amusamanye bakani wanu wa Mwari. Imi kani. More. Tiri kugadzirisa vaya vanozoti vari kunditi. Musati gia handina kuriona. Uyu kuti aise nhombo. Ndamubata kuti unedza wanga uri kuvhara nekutsika. Ndo padura pada kupudura. Pane zvinhu zvazviri kuona uyu. Nyoka zvinyi zvidhoma zvinyi zviri kuona ndi mirai kani mutsawareba kwadi boy magada ngenjera ngoda kuyati kutatetse mavangiri munda ungopera ngewena uko haitani kwadi mambo amai imimi munhu aiuya aitaura kuti ndinoda zvinhu zvangu paumba apa anga ari wani wenyu ndine zvinhu zvangu zviri panapa akataura kuti ndichaonzozvira saka zvinhu zvenyu zvamunondinzira ndine mutugo nenyikana dzezare iye kanzi ndinongonzi zvinhu zvichida usingati ndobva azouyazve ndakatounza zvaapanapa iwewe waudzwa nyaya iyi yekunzi panapa pada kunzwa zvinhu zvisina zita sabhuku akamutaurira here wedzinza wakavataurira here wakautaurirani pane mukadzi ari kuya pana paitaura kuti ndida kubvunza zvinhu zvako handisi kuti anoda kubvunzira pakati mukadzi uyu aiuya chimhene so here kana kuti aiuya usiku makarara aiuya masikati saka sei usina simudzonyechipinda muda iye aitikugadzira saka changa wakangopusa usingaswidzi zvose aiti ari kugadzira mira iye aiti ari kugadzira ndizvoka anga ari kugadzirwa apa ndiani akanga ambomuendera kuti ndibatsirewo ndiani saka iwe waibvuma kugadzirwa naye sei asiri chiremba wako usina kumbobvira wamuendera taura hapana chiri uchisa nhasi wakagara pamagetsi taura ako famba nebhora painzi kwanzi chiita iroya namai vepanapa tine zvataita namai vepanapa hambai pating'anga izvo ndiri panapa hamuna kumbouya mumatare mangu mandondokanuka ndinoenda kusvika paumba peuyu ndotanga kuti iwe ndida kutokurapa iwe unza gumbo ndikutemere iwe ndizvo here zvinoitwa kung'anga pasina ushamwari musina kumborapanaba chandoda ngechoti tisunungurane shamwari kana mama akambowirira noti akubatsire budira dzinza pachena kuti tatakawirira noti andibatsire handizvoba mira usatite utsotsiba usatite utsotsiba utsotsi ndaramba mai munhu akambokubatsira ibi akubatsiraika makazokonana pamazwi akanga akutaura mahombe aya ndipo paakazoona machinja giya imimi mati kuenda kumadzimba mamatodidini ndipo mamati kuudzana masokoti watondirasisa nhasi asi iwe takamboita sei takambobatsirana saka ndichaunza zvinhu zvangu panapa uchida usingadiba katibudirane pachena budira njodzi yako pachena tione mabatsire tingakuite kucherekedzera kana kugadzira ngozi ndinogona kuchigadzira saka unomwa weti nekuiwa saka izoti chanzi ndoti zvikangani uite chinhu chakapusa pusa mira ndopandikati akanga abva ada undibatsire akanga adoda kukuti kana tida kuvhara ngozi ndizvoka ndinogona kuvhara ngozi handizvoba apa ari kuti ini ndida kuti ndikubatsire handiurunzwa uda kubatsirwa kuvhara chinyi ngozi handizvoba
pakuvharwa kwengozi painzi unomwa weti nekuita sei musati mheno bakani indawa kanive unotsindike nyive boy unaunzenga papiwe tumhiko twaitwa maitaurira tweuroi utsotse ja masirivi yamuka waini wako tabata kuno ingawa chiri kuoni munhu kuri chiremba wako uri ayozve ndora iye yekuudza nyaya itedzuri ndazvinzwa ari apa ko iyoyo yaikutaurira nyaya idzi itasoita mwaweti itaso uripi chiremba ndati uripi kani ndaurara pamubvunzo zvino handiti akafa chisiya kusiyira iwe bhachi isakataurira kababa wako kuti baba ndakasiyirwa bhachi ende udibudira vanhu bhachina twakamborapwa nemunhu izvi zvautaura izvi hapana bezvi nyaya yako kurapwa makamborapwa mukaudzana sikireti dzekutsindika ngozi apa aikutaurira panyaya yekuda kutsindika mai uyu angari udini angari kumuka uyu munhu uyu mudhiri rekufa kwamai arimo anoziva .com urunzwa dhiri rekufa kwamai aripi arimo mai akumuka chibvuribvuri akunetsani iwewe saka angari kukuudzawo seshamwari yako semungaza kuti aiva tingotsidika so tiidare munhu uyu haana kufa kuti zvakanaka bo kupfa kwaita mai haana kuzochovhawo boya bvanzwa futi dhau kudubudhi urunzwa iwewe wacho akakurapa hatidumbotsera tipedza ngova kana kudidini paumba mauri kugara iwe mune masalamusi anoitika pane masalamusi paumba penyu imimi pane masalamusi pane nhau dziri kutaurwa dzenyoka pane tuzvidhoma zvese zviri kutaurika paumba penyu tumazizizizi zvimakitsi zvinoti zviri kuitika kumba kwenyu ndiri kunyepa here ndapedza basa mai saka chokwadi ndinoda kukunyeperai muri amai vakaremerwa amai vakatakudzwa amai vakatakura handizvoba saka handinoda kukuhwandai kuti ndingambopedze nguva ndichiswera kutonhoresa vakuru ava nezvinhu zvisina basa reseba muri amai vakaita sei vakadini vakatakudzwa vakatakura vane mabasa vane zvinhu zvavo ndapedza shoni harisi gumba kana pane zvandataura ndiri kunyepa simudza ruoko rwavo rwerudyi kuti chiremba nyaya unditaurira panapa ndiri kunyepa simudza boko rako kuti chiremba ndiri kunyepa kana uchitenda woti chiremba ndinobvumirana newe ndinokumbira kuti undibatsirewo ndochikupa kundiso kuti ubude mudziwa wabvuma here kuti wakatakudzwa uye une mutoro uri pamusoro peupenyu hwako wabvuma here nemuromo wako wega kusiri kumanikidzwa nekuti kune vanhu vanorambira neuroi wachihuda handizvo neumwe munhu wekuti haahudi anofanira kubuda pachena kuti handidi nyange vana vanokufarirawo kuziva kuti amai vedu vari kutozvirambawo nyangwe zvaaita mabasa ake haanombonditarira kuti nyoka idzi dzinoshanda mabasa akadaidzinoshanda mabasa akadai initongoitawo upenyu asi nyoka wakudziona kabomba pane akatombosvika akati ndokuratidza zviri panapa zvausingazivi ndobva andiratidza wakaiona iri pai wakaiona iri pai nyoka icho yakanga iri mubhegi iri mubhegi rawani rangu Ipapo! Gerepa! Hakuna munhu bheu! Zvino izvo wakaona nyoka iwewe iri mubhegi mako. Makazoisepi nyoka iyi? Ngatinzwe. Iye muchemberi wacho aikuudzai kuti kana ikaenda inopedza idzoka nyoka yacho ine mutorero wayo nzira yayo yainotorwa ngedzewaro ikaigemu reusiku repezi ka ritauri konyora dziri mwiri muindi arutaura hashuwa ndakunzwira tsitsi regara ndikuregerera ako mwana wakaitwa zvese pawakawirirana nechimbuya chakwana ndoitwa zvese iwewe mushonga wakambokupa ari kuti ada kugadzira wakauise
yembuya izvinhu wakawisa kumushonga ndopane tsumbe rako randinokudzunungurira ipapo wakauisepi kana wakauhira mumba wototi ndakauhira mumba kana wakahira pamukova akaisa pamukova kana wakacherera pai wondiudza wakaisepi pane paiuya nawo aiti ndida kupatunidza inini handina kubvuma kutambira aizouya nato inini handina kubvuma kutambira abhazoya nato wakazoita dhiri rekupoterera nekuna baba uine mhamba tsotsuma udika mhamba pababa bvoya nato saka inini ndakazo iwo baba wakati iga inini ndapiwa iye anga aruve saka igawa ndobva ndagawa ndomushonga ndikati ewo saka utu apa akati iga ndokuti usarumwe neyo baba ndiye akatsanangurira shoti usarumwe neyo ini ndakangosvikawo ndinzi idya iyo baba waboyi chokwadi ndakapiwa muti kazi sengai musarumwe nenyoka iye akatsenga mai iwavo ubva mauya nawo bva manzenda wape mukadzi uku mukadzi angarumbiramba utambira haana mbotambira wakatopa inini iye achidyawo ndichidyawo ndikati mushonga uri kuyedza uyorekaendike uko kumukadzi wakazomupa waitsengawo handinomupa aiwa sarambeka mukadzi ari kutaura wanyama makauya nawo mai mukati kwanzi ungoyiwa tusarumwe neyo wabva kaendendake manje ndinozona semunhu ndandi kutengesa doro idoro kaindina mamutengesa 7 days ako spikiri ada kukupa zita rako unonzi tekuteku unonzi tekuteku kana kuti renja ayo ndiye mudhara renja ayo ndiyo tekuteku amuri shamwari dzangu kufara hangu handitoba akusudi ndakutuka iba kufara tinofanira kufara tibatsirane saka nyaya iripo wasikana newakomana ndeyekuti mubatsirwe mai venyu havana kuramba ba handizvoba handisi kuti muite rwiyo rwekumutukirira handizvoba da kuti mai vabatsirwe handiti muri unonzwawo kuti paa paine maputumendi paumba handizvoba rati basa renyu rekuti dzandi mushada kuya newakwambo paumba pane chini pane putumendi kumudzinga musina kugadzira putumendi hapana zvamaita kupopota hakubvisi putumendi mandonzwawo havana kuramba bamai vataura pachikuru muda kuti nitaure nditi vanhu vetswai bububu neijujwi matoitoi ijujwi danditi bvei zvimwe zvacho hazvizoitiba kupata upombo hwamai haufumurwi panyi pamusanganoba handizvova saka pachikuru kumbako kune masoko handizvoba kune mugodhi wemari vanzwa boy iwe kana uriyo ndiwe wakapiwa mubhedha unofanira kutogadzira wapiwa miti unogara wakazha iwewe ukakanganisana nayo ichokwadi mazwa kozvita nhau yemubhedha wamakashandisa nemukadzi uyu ane kulipwa kunoitwa koenda uko asi aandozogadzirwa vanozorwara zvisingaitiwa mwana wewadidzi akafa iwe ndiwanga mubvumiri saka ngatigare tagadzira pfungwa dzacho kuchiri chii kuri kweru tobva tataurawo nana sekuru pakutadzira kwakaitwa mubhedha yemwana wavo kuri chii kuri kweru tobva tagadzirisana handizvoba ndiko kuwaka mushani madzinza hariruya ndasunga darika yazvimbira babai chiendai akubatsirawo saka usati matidzinga sekuru toda kuti munyatso kutirongera because izvozvi mukati tiende tigadzirirwe pamusha pacho because pakutonetsa zvinhu zvacho zvibviswe zvimwe zvacho zvirunzi zviri zvakaendeswa kumusha kwavo sekuru avo vanozviziva zvimwe zvakasara kwedu kumusha zvimwe zvacho vakatakura sekuru vakatoratidzwa pazviri kumusha kwavo namai vavo vakavapa mudarava vanozviziva vatori nazvo iyo comrade sekuru ini anoratidzwa mishonga zvinhu zvachibairo zvakapangidzwa mai wangu uri kumba ini anombozviona zvauya neuyu nen'anga yacho asi vakazonoratidza ndeavo amai ndovakazonoratidza amai vavo kumusha kwavo kuti izvi zviri apa zvinyiwe zvamamurupangidza nayo iye ndiye akangakati kumba kusetami zvinhu zvangu pamba penyu
kumba kwenyu ndoda kuenda kuti ndinotsveta futi zvinhu zvangu zvinhu zvacho. Saka wakatora mamwe mazuva bhazi kuti ndakaenda ndakanotsveta zvinhu zvangu. Iwe wakazoziva sei pazvanga zviri? Iwe wakazoziva sei pazvanga zviri? Unoprofita. Mataurira yanga aita ndakachiti ndichitarisa kuti zvinhu zvacho zvakazvinzi ndanotsveta zvinyi. Pamaona zviri zviri. Kwakungone zvimasoto nezvimashizha. Saka kana zviri zvozvinonje mina handiprofita wakazoenda kotarisa pazvinhu paya paya waona paine masoto nemashizha. Masoto acho anga ari echi magumbeze evanhu vakapfa. Zvazviri une waroinda pota. Sekuru isusu tiri wana zvatiri wana zvinhu zvakatishungurudza tichitoona pama-TV mavidhiyo zvakutobva nekusouth Africa. Vamwe vana vari kuSouth Africa vakutoti ko zviri kuitika kumusha muri kuzviziya here izvi? Kwakutotanga kutovhundukawo nazvo, kwakutanga kufonera. Saka sekuru isusu takaremerwa tiri vana, tiri kutambudzika kana kumabasa hapana kana chiri kubuda. I think ndo zvimwe zvinhu zvacho zviri kubata hazvisi kubuda hazvo handizivi sekuru, hazvisi kufamba kuroorwa mukationo hatitori nadzimba. Uyu munin'ina wangu haana kana mwana sinzi akaroorwa 2008 haana kana mwana ari kutambudzikawo. Mbati batai uko batai Uya pada. Mira taurida. Rapaz Oda. Ona wadagba. Chuya utaureka nyeko tinzwe kama basa yako nemashawi yako. Nguwa yako anatitaulirana. Ona nyamdzuru. Unonyeba. Wakaboita sei ko zvinhu zvenyu zvimboripi zvinyiko zviri kuchupa sahwira. Taura wega nokuti ndavhura kuti zvibude pachena ka. Ho. Niko. Nasi zvangu. Zvabuda pachena. Wabatwa. Takubataka. Ko chiri kunetsa sahwira. Uri kudei? Vananga vasunungurwe. Ko imi mamuchiregera vachisungwa muiregererei huro iwitonga muchaudaiso. Asiri yega. Vakawanda. Amen. Wanomuka. Muri kudya vanhu. Chinyarara. Madeno
Mwana simbi ombe. Semuta chikoko. Norwaziwa kani. Usajibasi. Simo kongu Chega aí, Wanzi wachembera usina mwana. Mai wane mwana wefutu. Mai wane. Chaya maningi. Bata yapo. Bata ifoli yapo. Bata ifoli enda. Wokoyo. Hai maningi wabaru. Yakwana nguwa. Baba iwana tiende. Tore mabere nyungwa ya kwana. Maga jarale imwe. Jarani vili tani. Gauye kuno mkono. Mano pisa. Ya ubeba tena. Wapara usimama. Wachemaneko padare. Unodeiko? Taura tinzwe rakaparwa nerakabatwa paropa rako. Wakaitwa sei? Taura tinzwe. Uya mwise bere rako rachema. Uya mwise ana.
Ana. Mafundo wangu wa muka. Wana baba musha wenyu wakatakura. Wona ikadza ndodhura rakudaiso. Zvino kwanyangara kuti kwaoyedza kwadoka. Zvino nguwa inoyi munenge magufamba masaisai anobatwa. Sadaroba kani. Wangozogwa wena mumamitungu. Zvakwana ngatiite mhore. Iri ringoda masikati. Womba rume ndoti utaure nyaya yako. Tauro rukwasana nawo mukati memusha. Ndiwe anisa hwira. Kanda makumbo. Taura katinzwe. Ndida kuti ndinzwe kuti ndiwe ani. Eho. Ito. Apo. Hey! Hey, mani! Fundikira up. Wait. Zikama. Andirwi newe. Zikama. Uri padare rangu. Unorwire ineni ndakufumurai. Saka wada urwa neni. Tumba inomba, ndibvumizo. Dzikamai mudare. Ndinonura mambo mtasairi. Dzikamai. Tora uta wako ndode kwenda sinoruma. Wache woye. Tumba dzinoruma. Baba kune hondo. Kune hondo uko. Baba kune nyaya inonetsa. Bereko yaramba zinoruma. Bereko yaramba iyo. Aiwa ndode kwenda. Baba kune nyaya inonetsa. Hey! Baba kune hondo nemadzinzayo. Hondo kune hondo iwe. Baba mune nyaya inonetsa. Baba mune hondo. Mumusha mune hondo umo. Gamba kune nyaya. Uroi unonetsa. One mwanasikana ndotemera kwenda Nyamudzurura. Pane bachira zvipfeko akashaikwa pamusoro peupenyu hwako. Asi dare rako rakaita serinosungwa paunotakura unotsunura. Ndiyo hondo yasunga dare pamusoro peupenyu hwako. Asi chinondinetsa unoramba uchirota munhu uyu pamusoro peupenyu hwako uyu. Paunotekara ambokupewo tione vhuka muliro timboone kuti tinokwanisa ere kutapidza asi. Makanunuka kushandira mweya. Ndobatsirwa unoita zvakanaka. Anzwa. Batsira.
nyaya kuti so zvakaoma ari randirunzwisa pauri so rakaoma kuritaura kadza wakari imhaka iyo unorota mai wako pese asi mukomana wangu uyu kana ndovera kuenda nyamuzurura mambo mutasa mwanakomana uyu anoti mai handizoba asi tiri kunondinetsa kunoku kumukomana wangu unorota mai chasanorara namai pamusoro peupenyu asi hondo iyo dzoka yaunosunga kumukomana uyu kana zvachidavika kwake chaiko kuti achasakure basa hakuchina ndonyepa here mwanakomana ambo madura nguo namuzurura nguva yakwana ndoera kuenda chuma chemuzukuru ndiyo hondo yakunetsa mwanangu asi ndichakubatsira iwe kuyambuka unoyambuka tichagara pasi katombo rutana taura kweshimanyika tsumbe harizoti udaidzira wakangwarawo apa magetsi 1 2 3 4 5 dzakutambidzana moto mantambo dzacho unowane tsamba asi nichaupedza ndichatamba nawo tichakangana kusvika zvaita ko iwe chitaura nyaya yako ndakubatsira wamwe shamwari taura nyaya yako chii chiri kunetsa chimbomira sandimhanyiseka kota pandaita wenyuka pfungwe ndinemi mabva manyenya kudini inga makaromba zvingozara bhasikiti wani kumba kwenyuka taura nyaya yako titi uri kudaisa wiri taura tinzwe ndauya takutambira taura nyaya yako ndauya ndine samusha samusha wacho anonzi ani Calvert mahoho upepe ndauya ndikuona muridzi kutambura musha maita mapinda nyoka musha mapinda nyoka musha handimere makaenda kwamurambinda kotora nyoka dzekudhonza kuita kuya nadzo mukova iwewo kasibheti iwewo une mushonga wawanga udotorawo futi iwewe wawanga udotora yekuchengeta musha unowacho waigara mutsanga wawanga udobata taurira unowako chokwadi hazvina basa tomakuwanokubata chitaura zvawanga udobata wanga wakarombawo futi iwewe mutsoro wako unenge wangu dai ndine supa ndakupasha tichimwira ndiri kukubata William ndiwe baba mukuru wasara Richard uripi Richard uripi ururwara ngei auzivi uchaziva William charwarisa mukoma wako ndauya ndatenda iwe machira wangu una wakaisa kupiwe wakarasa iwe wanga une machira wanga uinawo iwe One, two. Walira mtumwa mparo wangu ali kundiudza kuti baba mukali na machira na mabaka twanu na dzombo zvanu mamuri mamunada kwana imwepo baba mudaika kupi dzinu dzanu baba mapaka twanda dandi ndo ine ma baba zvakunzi uda kusvikirwa baba munotenga future here mukadzi asati aita mimba handitengi saka mimi makanga matenga sei machira mudzimu wacho usati wabuda wakatenda baba makangwara musapedze wapwere kuri kweruba mirirayo dzikure zirege kuita nyarara bye chokubana kana mazotida munozotitsvaka muizotera ndida kubatsirawo mwanhu wakawanda kuno wabva Harare newabva Joburg vari pano newakwira ndege ima munokwira ndege izvo wabva wamhanya usimuka kabhotoro kerake wakaisepi oye bhotoro rake wakaisepi aiwa ndati uchina rere ndati wakaisepi andinomboita bhodho kubasa
Rekubasa William. Bichi bichi. Mimi ndakasotopiwa mushonga na baba. Aiwa ngani bichi bichi hauna mushonga ba. Haunombopiwa ba tatingate bichi bichi. Ngoriwe mugumu. Basi. Uchinzi ndewe. Ndakire basi. Saka ndiri kuti wangone mushonga wei. Weraki. Botoro reraki. Ndiri kutaura nyaya rake. Bwandite ndandisina mushonga usazvidze dareba. Hatidi kushandisana ba. William. William. Sekuri munambo munera William. Shapura. Good. Muchaya kumwa maningi. Kumwa. Ngodzo shapura mati. Azine chinuba. Aziwi saka apiwe zvekupiwa ngewakadzi. Otsukurwa ngemamba. Kwazinga zviende mberi. Zvigarirei. Chingondo kapita basi. Unoona sei zviri mumhuri, zviri mumusha iwe ndiwe baba. Uyo muningi naMozisi. Unoona sei unogara wakangomwa. Unogara wakangomwa. Isi taimwe isu. Tatisingamwi mwiro uri kuita William. Uri kuzwa William? Ndazwa. Chinja maitiro William. Ndiwe baba uri kutarisirwa mumusha. Wongoti padoko doko waedza kudoro. Waedza kudoro. Rinokupei doro racho. Riri kukupei mwanangu. Hapana, wona zvoita wapera kuita makurangwanda uri mupenyu William. Chinyi? Chinyi? Ndazwa. Tatenda hangu nezvaitika panapa imimi mukuru. Ewo. Ameno wana wako ndati watipangana tizouya kumba kwatine maso. Ngapangane wagadzirise ngekuti wakasiya zvakadaro. Azvimiri mushe munokudubuka. Matombo ari kubva mugomo munowaziya. Munokudubuka kukudubuka. Gadzirisai. Handidi hondo. Mazwa. Handidi hondo murunyararo. Ndimai wenyu. Wakafurirwa wakatambira mukusaziwa. Shamwari dzinoshamwira. Unopinzwa mumandondo. Unohiswa nezvousingahe. Mazwa. Ngagadzirisa. Unyatsotsana iwewe. Tsanangurira hama yako. Uruzwa? Tsanangurira hama yako kuti ndakadai. Kuti zvisununguke zvinotanga kubva kumudzi mukuru. Uruzwa? Gadzirisa zvinhu. Gadzirisa bvuma mhosva une mhosva murora. Wakatora zvinhu zvekumusha kweumwe munhu woisa mumusha medu. Wakatokanganisa kutora zvinhu zvekumusha weumwe wouya woisa mumusha wedu. Uyo wakatora mumusha. Wakatora mumusha. Handiburora zukuru ere mamanyariya iwe Kirera. Murora zukuru. Wanga ari kutamba naye achiti shamwari. Asi kuziva kuti uri kupuwa zvimwe zvinhu zvekuti zvichamukanganisira upenyu. Imusekuru ye hana upiwa ere futi iye uyu ari kudawo badzi futi iye uyu. Sunungura wana Kirera. Bye. Sunungura wana. Usane uri pana panchakushapura. Sunungura wana. Wana wasununguko. Uruzwa? Hadi ura wakwero Kirera. Saka chinyi hauziwe. Enda kumusha kwakabva yako unokuziwa. Wakapiwa ndimai. Saka zvigadzirise. Taura nevanozvipedza. Ko iye uyu yanga ari kupa uyu haungasiri chamwari neuyu. Wese igurupu kani. Saka manje anozosarira papi iye uyu. Wanda wingu. Igurupu. Wariwa sarai. Babhuku racho rine basa. Rasai zvinhu izvi. Hazvipi upenyu hwakanaka. Una izvi makuita. Una kuunganirwa nevanhu. Zvakanaka here izvi. Zvakanaka here maziso ese yakatarisa mimi. Ndiri kubvunza iwewe Kirera. Zvakanaka. Iwe. Endai morase zvinhu zvenyu mumusha mangu. Endai morase handidi kuzviona.
Idiko ere kirera. Ziriyo. Unenyora. Rega ndinyarari. Anti uri kuramba. Uchazozviona ngemberi. Saka ndiri kutaurira kuti zvidzoserei kwamakazvitorera. Ani inini. Mungondaidza mira, ungondaidza ndini. Awa ndiwo amapedza zvose. Asi ndika tichaona. Murora. Yoruita becheri utaona. Geza zvinhu uzvibve mumaoko. Uruita becheri utaona. Asi William ndoda kutaurira, handidi kutaura ndakawiga mupini. Ngekuti zvinhu izvi zvichazokuparira mumusha. Bechi. Uruzwa? Bechi. Zviri nane kuti uchengetwe ngemhuri yako. Magadzirisa zvinhu. Uraiti sekuru. Nguva yapera aya amatari emusha. Tingozaita takumba kwenyu. Rakwana. Zororai baba, zororai mzara. Zororai. Wachapangana ichibva nepadare rangu. Zororana nesekuru. Zorai. Padoka pamvuri wamambo mutasa alizobvumira ushanda nguva inoba. Zvanyangara. Ine ng'ombe mogona kusvika. Musha kwedu tinondika. Panganai nemhuri. Ndambotaura naye. Aiwa, aimbopangana Panganai apa chinyatsa kuputika apa. Ndanzwa mudhara yauri kutaura mukoma wako. Mambo uri kuida apa uri kugwa wega.